Ndakaenda ukadoma ndakazosvikawo mhuri yatoroni ndazoita tsvakurudzo yangu vandakateera vandasvika gara nemunhu saka ndauya kumangara. Iwewe kusungisa murume akatora mukadzi wako? Wakatomangara kare? Kuti utanga akatora mukadzi wako wayo ndiani? Chimombe John Mazaka anogara kwaMutoko. Ali takaenda kwaari tida unomutora, so takazosvika tichikomunicate nemapurisa ekuMutoko akasuma ari under community service kubva yaisoswa musi wa29, which means iye atopawo mugano kuti kana zvibvira kubva musi wa1 apedza community service kakadano apedza community service dzacho ndakupari muti wake iwe wati wasungisa chimwe madam ndasungisa chimombe nemukadzi. mukadzi wachari uyu ndiye mudziyo wako wagara naye padii ndiye wasungisa nemurume wakatora sei kuti uyu azouye kwauri iye angatiza neu? Ndakatoenda nemupurisa wakati mutora arikwe iwe wanga wachonera kuti handasina uchona handatobhotobhadhara maschool fees vana kutoenda kuchikoro kwanza kunga patova ne2 weeks auri kuenda kuchikoro kwaungotakura newaini ndasvika ikoko wana hatisi kuda kuti iwe urambane nemudzimai wako wanatozviti zvatomutaura. Hatisi kuti urambane nemukadzi wako ai tiri kuti iwewe mukadzi wako wakamutora ari mumba mugiraundi nachimombe wachibikirana sadza abva mukicheni yako yawakavaka iwe ndizvo ka ndo zvatiri kuda izvozvo. Saka saka chipumba ari kubata saka pawakaenda ndiko wakauya naye mai uri mai makaenda sei nachimumbi? Makaenda sei? Ndakasimuka kushungurudzika magariro ndaita ndikuri maingogara chinondishungurudza saka inini nekufungidzira kwandaita ndaizogara ndichimutaura kuti kana kugarisana kwedu kunetsa ndisare nekuvabereka iparadzana zvakanaka. Saka ndakaona kuti haasida kuramba haasida kundisare ndaba atoramba achingondikanga saka ndasvaka kusimuka nekubatikana. mune vana vangani muine murume wenyu? Ndine vana vaiti. Mune vana 2. Wemurume wenyu iye wababa vanonzi baba wani? Baba wakunasi. Baba wakunasi. Wenyu munonzi mai kunasi. Isusu tati muno hatisi kutonga nyaya dzekuti murambane manyatonga. Imimi kana makaenda kwemisikadzi wayenyu murume wenyu munomuda kana kuti hamuchani munoziva kuti mukadzi anobvisa kupura murume. Handichadiwa murume aiwa murume wangu ndinomuda ndokuti nyaya inyenza ndikutapa maane varume vaiti ndoda kuti adarika asina wekushungurudzika ndinorwarira namai watonamai wanga wakati ngora awa namai nevana mai vachizoshoda matotoya navanogara asi hamubva maparitiraruminga kuita pari varumitii narunyamorwa dzimweni dzenguva zvingaita kunge unenge uri kuda kana kuti unenge uri kuita dama
kuroorana kutakura mangoro. Kana asingakwanisi kutakura mangoro kuroorana naamai wangu, mai wangu havana kuitwa magara. Waning'ina wangu vachitori vadiki, ini ndini mukuru. Mai wangu vakaripira, vana sekuru vanosiya achidya mumabhini. Saka ini hazvina zvazvinondipaba kuti ndinodya huku chikeni nababa ava tiri mumereji, amai vachidya mumabhini. Ndakasvika pakunotora mai wangu. Saka ndati nyaya iyo ngayavataira zvakapurisisa mukonawo nyaya iyi ngatimboimisire mwana kane chikomba chacho nekuti haaitamudza kuti mai wako wambuya wako vari kuenda kodya sadza mubhini vachidya kuita sembwa iwe nemudzimai wako zviro zvakanaka mukura chikeni. Murume uyu aitaura mashoko akadzama. Saka ndakangozvisarudzira kuti handinyengereri pamureji. Zvina nendiende kune munhu andoda amai vangu nekuti pandiri wakada amai vangu. Aiwa nyaitainzamai paanomira kuya kununga paanouya togadzirisa Saka nhasi angapera achiti anondida hazvina kuchinja vanhu. Namai andakasenga nayo ndoyanina, yaasingadi bandoyanina. Yasiyana papa. pamwe zvinofanira kunge zvachinja vanhu hatimavutera zvinofanira kunge zvachinja. Inini ndangouya pasipemutemo zvaidani ndasunga ende ndine vana. Mune vana nemurume. Ndine vana wavo. Saka hatifaniri kuti tikuramba, handikumanyatsokunzwa zvandataura kuti hatikuramba nesiiba, hamufaniri kurambana munomba. Isusu chatinoita kuwananisa vanhu vari kurambana tobatanidza. Kana musina kunzwisisa ndopamunochizoenda kumba kuna vabereki muchindorambana pakati pevabereki venyu, kwete dare haribvumirwi kutonga rakadaro. Rikatonga izvo rakatoshaisha kunyangadza chaiko. Pamba pevabereki munoinobvisa goko remukadzi handichadi baba inotambira mwana wangu ndamuona igoko rake vanogara naso hazvina kushanda. Asi notizve dare harifaniri kupinda ipapo. Kana ine munobvumirwa kukupurawo murume handichakuti inini akuti zvanzi ndandoshungurudza ndakaita how many years ndichichengeta mai wake naye kusvika pakuzoti dhama nemunhu wake ndiri kubasa. After ipapo paakaenda kubasa chitamisikanzwa yake ndandatobvomutsira zvese ndatobhadharira mwana chikoro. Mwana izvi takamutera kufodya achimenya zvifodya zvisiri kuita dzimbe. Mwana wangu achitambura akangogara asina ndabhadhira chikoro pamena kuti mwana aenda chikoro. Ndo zvakanditi nditeerere nehasha. Handazoona ndikatera ndega ndinozogona kuzoita musikanzwa bheta ndendinoamemutero. Ndopandazomutera ndamudzosa. After ipapo ndafonera tete wacho akandisvika pakundituka kanditi wetera wanhu nekuti wari mumaoko mako. Saka ndawatera nhasi ndabudisa mari yangu yakawanda kusvika nhasi ndawatakura namai wavo kusvika panapa. Iwe mukadzi wako uri kumuda, iwe mukadzi wako uri kumuda, unoita kuti wamutora ari muimba, wamutora ari muna Stephen. Stephen asungwa amujeri, musi unoya Stephen achauya kotora mukadzi ngewake, ine handichadi. Ndo zvatiri kuda chete. iwe mukadzi wako kumuda here? Ipapo inini handikwanisiba because munhu yari bhaire ndanogona kutera bhanditema ndine mukadzi wake. Saka panonetsa manje. Mwanzwa here basi. Tati iwe mukadzi wako uri kumuda here? Kumuda nekwehonga. Amunetsa manje. Iwe mai, mai kunai. Kuti ndinomuda barikutendera zvaita izvi because ndakutozvikanda mukana mishuma. Kana asi kugona kutodaro tari kundidera ini handina raite kutodaro ndowada kwakandiuraisa izvi zvanditora asi vakotaura zvakadai izvi handichazivi. Iwe ndati mukadzi wako uri kumuda here? Hongu kana kwete? Ndinomuda but manje ndinorarama nemunhu inafu ndakararama ndiri kuramba kukangwa zvari kutaura kuti ndakamutengera chakati nechita chakati unenge uchivharidzika
tedza kwakamusha asi kana munhu akubata nekona kunosvaka kumai zvaidzitori ndau kuti munhu anopedza community service ngaiterei